E, mutungamiri, meseji yandiri kurekodha ikai, tofanira kuti mashoko akadai aya timatore tiende nawo kumamusha, tonodzidzisa vanhu vari kumaruzevha, vana bhudhi vedu nanasisi vedu, ana sekuru vedu, ana tete, tovavhura kumeso tivadzidzise not the generality of the citizen of Zimbabwe, even vamwe vari muHarare. Kune vanhu vakapofomara zvekuti dzimwe dzenguva vanotoita zvinhu zvekusaziva. Dambudziko risati razikanwa nevana veZimbabwe vazhinji riri kunetsa kugadzirisa chinhu chatinoti the separation of powers, kusiyaniswa kwemasimba. Vanhu vazhinji, zvikuru zvikuru generation yevakuru vedu, ana mai vedu nana sekuru vedu, havazive mutsauko pakati pemusangano weZANU PF nehurumende yeZimbabwe. Vakatarisa ZANU PF nehurumende yeZimbabwe, vanoona chiri chinhu chimwe chete. So paakuda kusimudzwa meso futi kwevanhu kuti vazive kuti aiwa, ZANU PF iZANU PF, hurumende yeZimbabwe ihurumende yeZimbabwe. Paroda kusimudzwa kumeso kuti vanhu vazive kuti aiwa, hurumende ndisu vanhu. ZANU PF haisi hurumende. ZANU PF ibato riri kutungamira hurumende, haisiriyo hurumende. Hurumende inotungamirirwa nebato rinenge rawana mavhoti akawanda kupfuura rimwe, kana rinenge rawana amajority pamavhoti, ndo rinopinda rotungamira hurumende yenyika. Asi hazviroti bato iroro ndiro hurumende, rinoramba riri bato kana political party. Ndo musiyano usati wazivikanwa nevanhu vazhinji muZimbabwe. Vanhu vazhinji muZimbabwe vakataura kuti hurumende, vanoona ZANU PF. Ukataura kuti ZANU PF, vanoona hurumende. Ikoko kupofomadzwa ikokoko ndokwatiri kufanira kunga tichigadzirisa, tichivaudza kuti aiwa, hurumende vanhu. Vanhu imimi ndimi munosarudza kuti aiwa, tiri kuda kuti uyu ari apa webato rakati apinde atungamire, tiri kuda kuti Mnangagwa weZANU apinde atungamire. Kana musisamude, mune mvumo futi yekusarudza mwe mutungamiri wamunoda, anoita zvido zvenyu, anoita zvido zvegutsa ruzhinji, kwete mutungamiri anoita zvido zvevanhu vashoma. Ndo patinofanira kunga tichidzidzira kugadzirisa ipapo. Vanhu vazhinji, nyanyanyanye kumamusha, havazive musiyano pakati pehurumende neZANU PF, zvinozokonzeresa zvekare kuti vanoona, vakaona masoja, vanoona masoja eZANU PF, havaone kuti aiwa, masoja aya vatumwa vedu, inhumwa dzenyika dzinotumwa kunochengeta mazambara enyika, vatumwa vedu vatinonoisa kumucheto kwenyika kuti aiwa, vharai apa kuti mhandu isapinde, vharai buriro kuti mhandu isapinde. Tikanzwa nji muvenga aroda kubva nekuMozambique, vharai. Tikanzwa kuti muvenga aroda kubva nekuBotswana, totuma vonovhara. Izvozvo ndo zvisingazivikana nambuya nanasekuru kuti aa, masoja aya mufanire kumatya, inhumwa dzedu idzi, vanhu vedu atinototuma, totoudza zvekuita. Tapedza tisi tinovabhadhara. Pamunonzwa nji tax payers money apa, zviri kureva kuti mari yemutero yamunobatirwa imimi ndiyo inoenda chinobhadhara masoja. Kureva kuti imimi ndimi varungu vemasoja, ndimi mabhosi emasoja. Masoja, musoja wese muZimbabwe haabhadharwe neZANU PF, anobhadharwa nepovho, mari dzedu isusu matax payers dzatinobatirwa pamuhoro nepatinotenga, mavalue additional tax, maimport duty, chii, mitero yese yamunobatirwa inocontributa pakuisa mari muhomwe yehurumende. Hurumende inozotora mari iyoyo yobhadhara masoja nemapurisa. Saka mwana weZimbabwe haafaniri anga achitombotya chinhu chinonzi musoja kana one day, haafaniri anga achitombotya chinhu chinonzi mupurisa kana one day. Nekuti inhumwa dzedu, tisu tinovatuma, tisu tinovabhadhara, but ruzhinji rweZimbabwe haruziye musitauko iwona. Hey, masoja nemapurisa vakutoona chirohwa aiwa basa ravo vanhu ava nderekuchengeta runyararo munyika nekuchengetedza vana veZimbabwe. Mwana weZimbabwe haafanira kunge achitya mupurisa nemusoja weZimbabwe. Anofanira kuti akaona musoja kana mupurisa onzwa kuchengeteka. Ukaona chiti ukaona mupurisa kana musoja weZimbabwe wonzwa kutya, ibvai maziva kuti hamusi makutovaona semhandu, hadzisisiri nhume dzedu. Hatifanira kunge tichitya army yenyika, hatifanira kunge tichitya masoja enyika, nekuti basa ravo nderekutichengetedza, ndo zvatiri kuvabhadharira. But tiri kuvatya chikonzero nekuti ZANU PF iri kuvashandisa basa risiriro. ZANU PF yakapanduka masoja nemapurisa edu, ikavatora ikavaita vanhu vavo. Masoja nemapurisa eZimbabwe ndeepovho. Masoja nemapurisa eZimbabwe ndeevana veZimbabwe. Musoja nemupurisa nemuCIO nemujerigard wakatarisa a citizen, uri kuona bhosi wako zvekunzi chef chef izvo, ah, basa kwenyu. Kana wakatarisa a citizen, you are looking at your boss. Ndo zviri kufanira dzidzidzwe, zvipinde mupfungwa dzemasoja nemapurisa, zvipinde mupfungwa dzemajerigard, zvipinde mupfungwa dzepovho, nyanyanyanya vari kumamusha, kuti aa, tisu varungu vevanhu ava, hatifaniri kutombovatya, ndisi tinovabhadhara vanhu ava, nekuti tax yatinobhadhara ikashayikwa havana pei. Mari dzatinobatirwa pamitero nepakutenga dzikashayikwa havana pei. Ndo language yatiri kufanira kudzidzisa vana mai vedu nana sekuru vedu nezimbwido nezvimujibha nevakomana vanofudza mombe kumusha nana sisi vanosuka ndiro. Ndo zvatiri kufanira nga tichivavhura meso, tichivadzidzisa kuti kana tichiti tinoda kuchinja hurumende, tiri kutaura kuti kudii. Tiri kutaura tinoda kubvisa ZANU PF, toisa hurumende inotungamirwa nevanhu, nekuti ZANU PF haisisiri hurumende yevanhu. ZANU PF ragen'a rematsotsi, ragen'a rembavha. Havachateerere zvido zvevanhu, havachaite zvido zvevanhu. ZANU PF ragen'a rembavha, rave zuru rakapinda nyoka, havachateerere pofo. Unonzwa achikuudza kuti ZANU PF ichatonga kusvika madhonga ane nyanga. Vari kuzama kukuudzai kuti nyange mukati hamuchatidi, tinoramba tiripo. Kureva kuti haichisiri hurumende inoteerera vanhu, yahurumende yeudzvanyiriri, haichisina kusiyana nemabhunu. Then chimwe chamunofanira kudzidzisa vanhu vari kumamusha ndechekuti ZANU PF iyoyi ndo yaakushanda nemabhunu. Zvavazokuya achiti here Chamisa ndewe mabhunu, Tsvangira ndewe mabhunu, ndewo nhema. ZANU PF yakatora munda ikadzosera kuvarungu. ZANU PF yakatora mari, vakaterera varungu, vakavapa mari kuti minda yamakatorerwa iyi, oi mari iyi. ZANU PF yakatora mamaini ikavapa mamaini, ikaita kambani yavanoti Kuvimba Mining inotungamirirwa nemabhunu. ZANU PF iri kutora upfumi hwedu ichidzosera kumabhunu, iri kutora humwe upfumi hwedu ichipa maChina. Youya yekuudzai kuti opposition ndeyevavengi, vatengesi vanotumwa naAmerica. Hakuna muAmerican ari kutuma muZimbabwean kuita chinhu. Mwana weZimbabwean ayaura, anzwa nzara, akungozifungira ega kuti izvi hazviite izvi. Saka vamunoona vaya vachipopota achiita sei, havasi vatengesi, no. Munhu aona kuti haa, zvanyanya. So language yatinofanira kudzidzisa vanhu vari kumamusha nekumaruzevha, ana sekuru nana mbuya, ndechekuti ZANU PF haisi hurumende. ZANU PF ibato. Hurumende yeZimbabwe ndisu vanhu. Isu vanhu veZimbabwe ndisu tinotaura kuti aiwa, iri bato ratikonewa, ngatichibvisa ichimboirisa rimwe, nekuti munyika tine mapato akawanda anokwanisa kutungamirira nyika. Saka takufanira kuti sarudza pakati mabato atirinawo kuti bato ringava rine potential ringagona kutungamirira nderipi, nekuti iri riripo ratonga makore 44. Rakonewa. Ngatichitsvagayo vamwe timbochinja. Tiise mabato timboona kuti zvimwe upenyu hungatirerukire. Hurumende yeZanu PF yakatitungamirira kusvika tarasikirwa nemapenjeni nemudyandigere. Vana sekuru vakaenda kumamusha vakanogara pamba vasina mudyandigere, vasina mapenjeni. Vana baba nana mai vakaenda kunogara kumba vasina mudyandigere, vasina mapenjeni, vari kuyaura izvezvi nekuti hurumende yeZanu PF vakaba mari kunasa uku, vakakonzeresa inflation munyika kusvika mapenjeni kana makambani emudyandigere asvika pakuondomoka nokuti ana sekuru vachizoregera mabasa oti ndakunogara kumusha ndidye ndigere, vakanosvika vakaudzwa nzi hamuna kana mari irimo, asi vakashanda kwemakore anopfuura kana 40, vosvika vaona hauna kana pension. Vakakonzerwa neutungamiri hwembavha huripo. Munoudzwa sei masanction nemunhu akagara mumota yekuAmerica? Munonyeperwa kunzwa dzemasanction nemunhu ari kufamba nemota yemaJerimani, nemunhu anogara muimba inoita nga ichabhururuka nga ndege, ndiye anouya achikuudzai masanction akapfeka shangu yaakatenga kunyika yevapanduki, kunyika yemhandu. Shangu yaanenge akapfeka inokuraramisai mhuri yenyu, mari yaakashandisa inokuraramisai mhuri nemhuri yenyu gore rese. Munonzwa sei masanction nemunhu akapfeka shangu inotenga mombe 5? Mugoudzwa, mugonyeperwa nje vapanduki mhandu nemunhu akagara mumota yekuti akatengesa mota iyo akakupai mari iyoyo, munofidha dzinza rose, bhuku rose rinodya rikaguta. Mukatengesa motikari imwe chete yaMunangagwa, munofidha bhuku rekwaMakweme, mugofidha bhuku rekwaChipango, mugofidha bhuku rekwaMusariri, mugofidha bhuku rekwaGorere, mugofidha bhuku rekuRufaro, mugofidha bhuku rekuGokomere nemotikari imwe chete. Asi munhu anouya ari nemotikari idzodzo dziri kana 10 agokutaurirai masanction, imi muchifa nenzara, iye achibuda mumotikari 10. Akadziwanepi mota idzodzo kana nyika iri nemasanction? Nekuti Zimbabwe haina kambani inogadzira motikari. Motikari idzi vari kudzitora kunze kwenyika, saka motikari dzavari kufamba nadzo vachiuya kwamuri kuzokunyeperai nyaya dzemasanction vari kudziwana kupi? Vana baba namai, svinurai kumeso, muri kutungamirirwa nembavha, ende muri kuramba muchidzosera mbavha mupawa, muri kuramba muchivhotera mbavha muchidzidzosera mupawa. Mangwana marohwa nenzara, dzoya dzokunyepera yekuti mabhunu ndo ari kutambudzai, muri kutambudzwa nana Chamisa vatengesi, ivo vachiuya vachibhururuka nendege nezvikopokopo. Vari kuziwanepi zvinhu izvozvo kana nyika iri nemasanction? Sutu inenge yakapfekwa naMunangagwa inovaka chikoro. Kuti muzvizive izvozvo kuti imba inogarwa nemwana waMunangagwa izvezvi inokuvakirai chipatara chinogona kuraramisa vanhu zviuru zvevanhu vachiraramiswa nechipatara ichocho. Asi tine vanhu vari kugara dzimba dzekuti ukatengesa imba imwe chete munoraramisa zviuru nezviuru zvevanhu nemari iyoyo, asi anouya achikuudzai zvemasanction. Munofanira kuenda kumusha kunosunudza vabereki, muvataurira aiwa migodhi yendarama yamaive nayo iya yakatorwa ikapuhwa mabhunu nemaChina neZanu PF, nekuti Chamisa anonzi mutengesi uyu haana simba munyika, haasi kutungamira Zimbabwe. Zimbabwe iri kutungamirwa neZanu PF, Zimbabwe iri kutungamirwa nebato rinonzi Zanu PF, bato remakororo. Ndo language yamunofanira kudzidzisana sekuru nana mbuya, kuti makororo aya amakaisa panyanga aya ndo ari kutora goridhe renyika vachinodya kunze uko kumaArabhu, rimwe racho rinonotengeswa mari haidzoki, hationi. Kuti ana sekuru nana mbuya wei, chibage chamunorima chiya chiya chinonotsakatika, hatichioni. Donje ramuri kurima riya harichichina vhali nekuti ari kuritsakatisa, mari yacho hationi. Chamisa hauye kumba kwenyu kuzokutengeserai goridhe kana kuzotenga goridhe renyu. Chamisa hauye kumba kwenyu kuzoterera chibage. Chamisa hauye kumba kwenyu kuzotora madiamond enyika. Zvese izvi zviri mumaoko mehurumende yemakororo inonzi ZANU PF. Kana vachiti vari kutadza kutengesa goridhe nemadiamond kunze kwenyika, chivabvunzai kuti saka mamuchichera ese aya nguva yese ari kupi? Maisei apa timaone? Havana. Asi vanokuudza tiri kutanga tiri kutadza kumatengesa nechikonzero chemasanction. Kana vari kutadza kutengesa nechikonzero chemasanction, ngavachikuratidza kuti goridhe ratakachera nderiri rapa asi takatadza kuritengesa. But mukachivabvunza kuti ko goridhe racho riripi, havana. Izvezvi mbavha idzi makororo aya eZanu PF. Vana baba nana mai, da kuti musinure muvhurike kumeso muzive kuti Zanu PF ibato, Zanu PF harisi hurumende. Hurumende ndimi. Ndimi munomunga makuseni makataura kuti isu hatichada kutongwa nembavha. Isu hatichada kutongwa nemakororo. Vakaramba varipo takutopinda mustreet totonoratidzira. Takutorwa pano. Zimbabwe yakauya nehondo asi ndoda kuti muzive Zanu PF haina kurwa hondo yoga. Vabereki makarwa hondo yepoto, dai mai vevanhu vakaipa makavaisira poison vakafa vanhu ava nguva yehondo, but maiuraya mombe nembudzi kuti vachidya vadye vagute vagokudzvanyirirai mangwana. Mombe nembudzi dzakapera nehuku mumaraini umu, vana mukoma vachifidwa ava kuti nyika iwane kuzvitonga, iwane rusununguko. Then nyika yawana rusununguko, vanhu vacho vaikurwirai ndo vakudzvanyirirai, vouya vachikuudzai zvemabhunu. Mabhunu avari kutaura takabvisa, ari kubvepi mabhunu amakabvisa imimi? Havana kurwa hondo voga, makarwa hondo yepoto. Vakadya vanhu ava mombe dzedu, vakadya huku dzedu, vakadya mbudzi dzedu, vanhu vakadya makwai edu vanhu ava. Asi nhasi vanokudza izvo kuti vakarwa hondo, asina kurwa hondo ndiyani? Vangomo vaibata vachibva nekuZambia uko nemauto avo eZipra. Asi nhasi Zanu PF inokudza kuti takarwa hondo, yese kunonzi yakarwa hondo yoga. Nyika ino yakarwirwa nepovho, nyika ino yakarwirwa nezipa, yakarwirwa nezamla, yakarwirwa nezipra, yakarwirwa nepovho. Zanu PF haina rwa hondo yoga. Saka musaudzwe language yehondo nekuti hondo makarwawo nemi. Musaudzwe zvakunzi tinokupfurai, makapfurwa kare. Varungu vave vachikuridzirai mbumburu. Masikati mainetswa nemabhunu, usiku monetswa nenamukoma, asi makararama. Saka hakuna hondo ichazodzwa neZanu PF ichakutyisai kupfuura yamakaona. Vanoreva nhema nekuti vanoziva kuti hondo isina rutsigirwo rwepovho haina simba. Hondo inotsigirwa nepovho. Kana hondo ikashaya rutsigirwo rwepovho haina simba. Saka musanyeperwe nevanhu veZanu PF, mazikororo, mazimbavha vachikutyisidzirai. Ko hurumende kana chidiwa nevanhu inozotyisidzirirei vanhu? Hurumende inodiwa nevanhu haityisidzire vanhu, inotaura nevanhu. Asi Zanu PF haigoni kuzviita izvo nekuti vanoziva kuti ihurumende yembavha, ihurumende yeudzvanyiriri, ihurumende yemakororo, ihurumende yemhondi. Ngaibata zvibharo ana sisi vedu nguva yehondo vana. Asi nhasi vakuda kusa ndo vatsvene. Nhasi vakuita seunonzi iyo ndo vega vanofanira kudya rifa renyika ino. Asi mwana weZimbabwe ayaura atambura havana basa nazvo. Isusu tiri kutaura kuti vanhu vari kurwira rusununguko rwepovho maZimbabwean, vana veZimbabwe, maZimbabwean navo. Asi munoudzwa hanzi Chamisa mutengesi, Chamisa mwana weZimbabwe. But dai pava pakamira murungu wekuBritain achitaura kuti bvisai Mnangagwa, taitaura kuti haa murungu ari kudei. Aa, pakamira mwana weZimbabwe, mwana wevhu ari kutodawo munda. Ndiani munounzwa imimi kunzi mutengesi, mwana wevhu maunzwa kunzi mutengesi nevanhu vari kudzivirira umbavha hwavo neukororo hwavo neuori hwavo. So munofanira kuenda kunodzidzisa vabereki kumusha uko kuti aiwa vakomana vari kuramba kuti aa vhurai kumeso, Zanu PF haisi hurumende, hurumende vanhu, ngatibvisei chibato chinonzi Zanu PF ichi. Kana chichibva nechisimba ngachibve, kana tichipinda kunorovana ngatirovane, kana tichapinda muroad ngatipindei muroad. Chihurumende chembavha chibve ichi, nekuti tikaramba takati vavava panapa muri kutochembera musina mapenje, muchafa muchirohwa nenhamo. Ezvinoizvi vabereki vari kugwesha kumusha uko kushaya kana nemari yechigayo, asi vaive vakasenza makore nemakore, nhasi havana penje nekuti vawane mari yekunogaisa havana. Mudyandigere wetu akarohwa nehuori hweZanu PF. Woona mubereki iye futi achidzokera kunovhotera Zanu PF. Vabereki vhurai kumeso, ndimi muri kudzosera mbavha idzi. Tofanira kuti tichinje zvinhu izvi. Kana tichitopinda mumigwagwa ngatitopindai, kana tichitorovana navo ngatitorovanai navo, nekuti ndozega zvasara. Hakuchisina chimwe.